Zita rangu neNgozi Silvesa Mnyaradziba. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Zvese zvetandi zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikaipa chazwa nemhosva. Ndikaipa ndichakwada nemhosva. Mwari avabatsira wangu. Mwari avabatsira. Pamsoro mambo Mutasa. Zita rangu neNgozi Silvesa Mnyaradziba. Ndauyawo nenyaya yedu haisi itsva kwamuri. Takambouya pano musi wa21 December last year. Tiri pamusoro penyaya yeNgozi neurombo. Tichitaura muno makazotipa kuti tibude panze tizobatsirwe nemubatsiri. Anomubatsira akazouya akatibatsira tikawana zvinhu zvakanaka chose. Ngozi yedu yakabuda ikataura munhu akaiparadza. Takatifadza zvekuti takanga tatopiwa uripwa ng'ombe 15. Saka tiri paurongwa hwedu takataurirwa kuti tiende kumusha tichindoronge tione taunganidza ng'ombe. Zvechokwadi takaenda kumusha tikandoungana sematauro tataitwa tikaunganidza ng'ombe dzedu. Musi wakutanga takagara musi wa22 tichipana ng'ombe dzedu. Kune dzimwe mhuri dzadzisiri pano, wana baba vangu vasiri pano, saka tatakuti tichigwana ng'ombe idzodzo imwe neimwe mhuri dini inge inowana cheinoita. Then musi wa15 rari wiki rekuti takugumisira kuti tinge tichiwati kuti mhuri dzese dzinge dzakukonfirma kuti ng'ombe dziya dzapo. And for sure zvakabuda saizvozvo ng'ombe dzakanga dzapo. And rakava zuva futi takatadini musi wa15 rakava zuva rari kusangana mhuri dzese kuti dzikonfirme kuti ng'ombe dzatataunganidza dzadzirimo here dzese. Ende zvechokwadi musi iwoyo takakumbira Ishe Medzani Maki kuti avanga varipo. Ende mhuri dzese dzakakonfirma dziri 10 kuti ng'ombe dzavo. Ende sekuru Medzani, Ishe Medzani wakabva wanyorawo mudhairi mavo akati ndazvinzwa tochifamba nenyaya. Musi iwoyo takakumbirwa kuti tindosume Ishe Medzani. Saka takaronga vanhu vaifanira kunge vachidzika ikoko, nemumwe ndandiri umwe wacho. Ava mukoma ava anova ndiye Sabhuku, mukoma Cosmas Banhu, ari iye baba mukuru asara, ari iye ane mhosva yekuparadza fata. Wakakumbira kuti handisi kugona kuti ndiende ndimi wanina endaimo ndichitsire shoko. Saka isu takasimuka tikatadzika kwasekuru Medzani tikandosvitsa tikapa shoko rekusuma kuti takaparadza maoko edu akasviba. Saka taakukumbira kuti mutifambe nesu tione nyaya yekuripa. Ivo ava mukoma wakabva wasara mangwana acho, isu takasimuka mangwana acho musi wa16. Iwo mu16 wacho iwoyo wakabva wasimuka wabva waenda kwaMutasa kwamajistrate. Wabva wandomangara mhosva ikoko vachiti vakomana vari kundivhiringidza, vari vanditorera mombe dzangu, vari kundishidzira, vari vandirova. Zvinova zvinhu zvatisi kubvumira nazvo kuti tiite chokwadi. Takaiswa date remusi wa20 tinge tichizosangana kwamajistrate. Ofishi takaenda tikapawo zvichemo zvedu kuna majistrate kuti no, isu nyaya yedu iri mumaoko mamambo Mutasa, inyaya yeNgozi, saka ida uripo. Ende kutipa date ratapiwa re20 rari kuita counter kuti isusu nekuti tatapiwa 1 month yekuunganidza mombe. Saka tichivereka 1 month kubva musi wa21 December, that means 21 January ndo rari date rataifanira kuti tinge tichiitika whatever zvinoda kuitwa nezvemombe dzaisa hadziri kufamba kana dziri kuita sei zvainge zvichizoitwa ipasi. Saka wakabva waenda kuti mhangarira kuitira kuti tisazopinde kana peace order kana yabuda musi wa20 that means 21 hatishadi kwaari. Saka majistrate wakati endei motange mapedza nyaya dziri kwaMutasa then mozouya. Saka isu takatadzoka kumba, hatina kumira kuita urongwa hwedu pane zvese kutati kuti tisangane pamaringe nenyaya yekuipa Ngozi. Tatine tisangane taingoita but takazonga taakuwadaidza nyaya changa wasanga ikuti kubva ipapo wakasauya kumusangano. Then tava muna February takazoenda tichiti totaure nawo
kuti showe titaure nawo tironge kuti chiremba achiuye kuti tichitaka kufambisa nyaya dzedu dzekuripa. Ipapo wakabva waramba ukati ina ndichagona nenini ndine mapepa mapisi oda. Tikati mapiwa mapisi oda. Mapisi oda agopiwa muri mega sei. Handisi tinofanira tiverengerwo zviga zviripo pamusoro pepisi oda. Kuti tino zvichemo zvatinazvo titsananguro pari zvino mukatarisa imi ndimi sabhuku wedu. Ndimi baba mukuru. Zvichemo zvikuru zvevana zvinofanira zvinge zvichitsanangurwa. Saka majisiteti tichokawo tiwatauriro. But mukatarisa tichivabvunza kuti mabasa akapiwa muna January. Mapapers iwaya. Musi 23. Saka anga anawo bva musi 23 tichizosangana naye muna February taakutoti titoronge nyaya dzedu dzifambe. Anga akaachengeta. Tikati komani mama akaachengeterei mapepa iwaya munguva dzese idzi. Singe zvotauya nhasi. Tatopara mhosva because tatisi kuziva. Zvikanzi ndandikuti muchapa mupurisa kuti azokusvitsira. Saka tikati zvakanaka isaka takubude matangobuda tandokondinya nemusana. Chiremba takazoronga kuti vachiuye. Wakauya nenhumwe yenyu mambo Mutasa. Wakasvika musi wa10 March kuti tichifambise urongwa hwedu because isusu sevanhu vari kubatsira vari kuripa ngozi nekuda kuti taapo pamwe chete tifambise nyaya yedu. Hatinamboda kuti mireba kuti tisaubatwa tisauya tatongoti gare tinongofamba tinogadzira zvinhu. Sezvo yanga kuti haachadi kuti atifambe nesu tatichiti pane matanho chatonga kuti adidi tizoka tichisangana. Saka nhumwe yakauya pakaenda pamba pavo vachivagogodzera usiku akaramba kuvhura dhoo. Waenzi wako wauya vada kuona Ishe Mutasa, Ishe Medzani nevamwe vanababa vasiri pamapisi odhasi iyoyo akaramba kuvhura. Tikati haiwa zvakanaka. Saka rwendo rwedu rwekuti tichifambe rwekuti tiende kundoti tindoripe rwarwamiswa. Nekuda kuti munhu iyeyu ndiwo tinofanira tinge tichifamba naye. Makosi atirikufamba nawo tirikuita in aya iwo havana chauri kutombonga uchipinda mazviri. Zvekuti mari dzakatarwa kuti dzinge dzichibhadharwa nemhuri imwe naimwe kuti dzinge dzichibatsira pamakosi ese waya iyeyu nemhuri yake hasati. Ende tiri kuona kuti iye nguva dzese patafamba naye nyaya takatanga muna 2013 yengozi. Pese patiri kufamba anongobatwa ndege. Tichingobva ikokoko anonga achibvuma tiri ikokoko anobva aramba. Takatosvika kwamatara kwacho akatosaina kuti ndini ndakaputsa mwana wenyu. Akaisa signature yake nenhamba dzake dzechitupa ikokoko. Tichibva ikokoko takanga tisingatomboziwana haachadi futi. Izvozvo panapa mambo Mutasa makati padare apa rakabvuma achibvunzwa katatu achiti hongu ndakaparadza. Asi iye zvinezvi atangazve futi haachadi futi kusangana nesu. Nhasi takumbira kuti mhuri dzavo dzinge dziri pano vana wake because ndo vamwe vanosangana navo vatikufambidzana navo vatisangana navo muzvibingaidzi wavo vana vacho. Saka nyaya yengozi hatina kuti tiri kuitanga nekuti tataurwa nababa Mukosanjera nachiremba chikukosanjera. Yakataurwa mudzinza namai vavava achiti ini ndakupa dhuze pekufa ndoda kuti ndisiye ndakurongerai nyaya yengozi iyi. Asi chatasingaziva ndechoti akaipara ndiani. Izvo tatisingaziva. Saka ndodzo hono dzatiri kutsvaga idzodzo dzekuti ini tiwane ende Mukosanjera wakabva watibudisira kuti ndiwa. Ende tataura kuti zvanaka rega tichifambe tipedze nyaya idzi. Vana baba tasara tiri 4. Wamwe wakatokurumuka kwatoenda nadzo idzodzo nengozi iyoyo. Saka nesu tingatikurumidze kuti tichifambise tichengetedze mhuri dzasara idzi. Nharo dzavo ndidzi hawatotanga kutoramba hawachadi kutofamba nesu. Mapisi odhasi atova pamberi pedu. Hatichatosviki pamba pavo. Tatagara tisingasviki pamba pavo neunhu hwavo. Asi wese nekuti tapane mapisi odhasi tichatosvika. Saka tiri kukumbirawo mambo Mutasa kuti mungatibatsirawo sei kuti tione kuti nyaya yedu iyi ifambe. Tichine chido chekuti tibatsirane nababa wedu ava tione kuti ifambe. Taurai baba, chakunesa chii kuti
apana chiri kunetsa kwandiri. Ngozi vari kutaura iyi manyepo ari manyepo kudaro koko Cosmas 1971 ndishiuya festival yangu ilipo ndishiuya pamission patinogara pagaraba ndakange ndiri kuti ndiwe ndibaba ndiswa mwana sokuti ndakagara makore akawanda. Tati pamakamboenda kwamati wakasaina kwamatara kusha musha wemufi tinokwanisa kuona here rekodiyo rekodhi yakasara iko kwawo make an effort tiwane rekodiyo tinoda kuita tichiri tipe rekodiyo tione kuti maybe tokwanisa kuita sei because right now issue iripo ndekuti kwaakaenda kumajor state unless this thing is overturned zvatinoita kuti zvese inenge yatomwa because according to this judgment application for a protection order is granted as follows. Respondents are ordered not to assault, insult, threaten or harass the applicant, to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will, take applicant's property against his will to appease any spirit, to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet or spiritualist at his residence without his consent. So it means we check plan. Mfunzo wangu uri kuti pakagrandwa this protection order, were you called? hatina kupedza Takadai kuti tatongwa tichesinayo isu takanzi Kwa major state. takatoa Pamakaita application iyi yepeace order. yekisoda Wakazodaidzwa here. vakuzoya vakabvaramba vari kutimba kwako. hatina kuda Asi wakadaidzwa here. Saka how was this thing granted kana musina kudaidzwa? Is right. Panda opposing papers kaifanira kakanyorwa. Iye wakandomira musi wa23 mwedzi utora mapepa enyu vaisauya isu takanzi tinoko tatapedzere nyimbo ndii makabvunzwa kuti Alright, no, it's okay. Vatara kutaka maybe pekutangira tibatsirana because ichi our hands are tied kana chiripo chaakuda chakutanga kuti this thing chiite sei chakanzirwa then kana chakanzirwa chiichi then takutangira ipapo asi chene mutore chii ndachinini yakasainawo muuye nayo so that is to know that we can use that kuti tiite sei tingapinde musha macho here nyaya dzacho ngatibatsirwa sei pakuona mabonus because chinoitika manje chinoitika ndizvoti nyaya yenyu tireka ndikuiziva chinotoitika ndochiziva nyaya yenyu kunetsera kuti pane vanhu tu vari kuwira ushe imi muri kufamba nomwe wacho baba vari kufamba nomwe wacho asi chatoda kuti ndikutaurire manje ndechekuti sekuru wamuri kufamba naye ndikamuzwa chito takamira pamberi paona chizviti ndishe ari kuenda kuchena tichaunamidzana haasi ishe ende haabvumirwi kumira pamberi pevanhu achitaura kuti akamirira ishe medzana iye wanoshanda naye akangomira chete pamberi ijeri vari kudaro wese kuti kwanzi urikumira napandidzira handina shure kupangira kuti ini ndakundidi ndosaka ndakutaura kuti zvese zvikuitika hazvo mirai ndati ndiri kubayirai zana kuti zviri kuitika panyaya yenyu zvese ndiri kuzviziva ndinazvo ndoda kubatsirei kuti ndine chii ndinazvo ndiri kuziva kuti maenda kuita pakati penyu apa paenda kuita wamwe vanhu vari pakati wari kudhivhaidha yekuti umwe ari uku umwe ari uku asi tanda ndiri kutaureni choti umwe wacho haabvumirwi nemutemo kuti mbomira pamberi pewanhu achitaura ndishe akabviswa zviri pamutemo naminista welocal government
As I speak right now, kana paine pakatosaina ndipei pakasaina pa final jury. Handisi ndini marapiwa. Ina kutaura kuti panono iri andikusiwa. Asi anotaura kuti akusaidi kuuyu ndiani ngauya. Ndati ndiri kuzviziva kuti pakati penyu panono ngadawo. 2. Asi pa 2 wacho umwe wacho hatongobvumirwi nemutemo kuoneka akamira pamberi pavo achiti ndakamira ichimedzana. Kuda kubatsira kwandikasei kwandiri. And the protection order yakaenda kuti wabambo. I-protection order yakaenda kuti wane munhu ari kuziva zvaasiri kuda neyoziva zvaari kuita. Munhu ari kuziva zvaada kunzvenga. It's very unusual kuti unosangana nemunhu anonyora achiti ndoda peace order yekuti respondents are ordered not to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will. Which avenging spirit? Zvinhu zvaenda kunyoreswa nemunhu ari kuziva zvaari kuda kuti zvisaite. Number 4, respondents are ordered not to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet, or spiritualist at his residence without his consent. Munhu ari kuronga bhora rake achiteka advantage yemutemo. Ndachikumbirawo kuti baba ndibaba wedu ndonzi simba racho bana sabhuku wedu right. Zvinotirwadzei kana ndichiona baba wakamira pamberi pedare pachisimudzwa kupika mhiko yekuti ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Asi iwo wachiziva kuti mashoko aoda kubudisa ipapo ndenhema. Dei retiri kutaura remusi wa21 vakamira munomo vakati handinombobvira ndafamba nemhuri. But mubatsiri wamakatipa mambo wangu ndiye mubatsiri watakafamba naye mumusha. Takadzokorodza futi kubudisa mari hawana sindira wakabudisa kubhadhara mubatsiri. Asi takatombomubhadhara akapinda mumusha. Voya voramba futi. Mumashure umo pakupisodo vakatisira nhau dzekuti vari kuunza vana gaurana vachitoresa mombe dzangu. But gaurana watoziva akatora mombe pavakatiunganidza avo vachikumbira ruregerero rwekunge vari kuti ndakauraya munin'ina wangu. Ndiri mukumbira ruregero rwemabasa andakaita. Vakatozonomangara futi zvekuzopanduka futi mashure vasainirana nagaurana wacho ndobva vazonoripota kumapurisa. Vakanosvika gaurana akauya neisigineture ndobva vakarasirwa nenyaya yavo. But munhu wekuti abva panzvimbo vanozotaka kupanduka. Ndouya zvakare changamire ndandichikumbira kubatsirwawo. Handizivi kuti kana tanyoresa samona tichiti tiri kuda vanhu 4 pouya vatatu arovha handizivi kuti anenge achitongwa sei. Zvakaitika mudare iroro ratakabva panapa vanhu vedu vanga vakashota kusanganisira pari zvinezvi takanyoresa namai havapo futi pari zvinezvi. Zviri kusanganisira kuti pahondo dzatinadzo mukatarisa baba kana tinawo tiri 2 hatina problem tinogona kutaura. Asi mai vakangosvikapo ndo vanototungamirira nyaya iyi kuti kokotera. Zvondibata futi tiri tabva mudare kwa DC takazonoga kuti vakomana hadi tinoona tizwe kuti tofamba sei sinzi tadai. Takataura navo tikatwasikana takazama kuonesana nehazadzi dzedu. Tikatwasikana mukuona zvinhu zviri kuitika paground. Vabereki venyu havasi kukuudzai chokwadi. Mombe vari kubudisa mombe shuwa chipang'anga ndiwo vari kubudisa. But wakuti tisu tiri kubudisa mombe hatina mombe yakabudisa ng'anga yakamboya ikatora mombe. Right, tapedza kudaro vasikana takabvumirana navo vakati vana sekuru isusu tiri kufamba hatisi kubuyeba nokuti hatisi kugutsikana nezvamuri kuona. Saka tiri kufungwa kuti vanhu wenyu vamuri kufamba kwavari ndo munenge mavaudzira. Tikati no, kutanga nhasi imimi sarudzai kwamuroda kuti tiende. Pamunenge maona tinoenda. Vakabvumirana nesu kuti saka kuendi imimi hamuna problem. Tikati hatina problem nazo tinoda chokwadi nokuti tisi kuvauyiwa isu. Vakabvumirana nesu. But tichibva ipapo tichienda kuHarare takashamisika kunzwa kuti wakatsika mumusha memufi apo vari vana vakunda hamene kuti vakanotsvaga chiko isusu vana bano tiri kuno vakanosvikapo
zvese zvatiri kutaura vane hwiko hwekuti baba wakasaina vakanozvipiwa maaudios avo aripo yawakazotitaura kuti baba sho wakasaina ende ndorangarira mari yawakaisa sematenda ndawo pondo yegreen yai ndiyo mari yawakaisa but zvese izvozvo vanotanga kuramba takanosvika tikatambirwa naheadman chipatsura tikabatsirwa ikoko but ikoko patakaenda tadzoka vakatanga kutipanukira vachiti aiwa hazviiti but pavakabva ikoko vakuti hanzi siyanai nekwamambo Mutasa kwamuri kuenda muuye uku kureva kuti vari kutitambisa bhora rekungotitomusa kudai watakaenda uku wakatirambira vachiti hakuiti izvozvi takwamambo Mutasa vakuti siyanai nekwamambo Mutasa kuti tidzoke futi uku isi tisingazivi kuti chinangwa chavo chaukaendera uko ndechii saka ndiro dambudziko ratiri kuwana mumusha uyu musha uri kudhifenda kuti hausi kuda kufamba nevamwe vanhu kwete kwekuti havari kutsvaga chokwadi but isusu takaona kuti vari kutoziva zviri kuitika after this unokwanisa kutotanga kuye ndine makozi atakarekodhawo ekutanga uzofonerwa utanga ushaurirwa nevana vacho but panoitika izvozvi pakaitika recent thing yekuti mufi akabuda musi wakavhiringika gwendo rokwenge wakuda kuenda akabuda ndatiri kuharare but akuda akanotsvaga baba wanga wafuma kuti zo wachienda kuharare vakazosangana namai ndo vakarohwa right mwanakomana akandifonera ari kwaanga ari kupwa mutare akatanga kushaudha inini but zvakandinetsa kuti inini ndiri kuharare ndindirunzi heya muri kutuma kangozi kenyu kunge ndisi tiri kuye but tikavati uyai paground havabvumi handizivi kuti tingabatsirika sei changamire kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiitika mhuri yacho yese iripo zvekuti kana kuri kubudirwa kwemunhu abudirwe kana kuti achikwanisa tichibatsirwe kuti adzoswe kana muri mumba mavo wasi kuti ivo vatimbotiteerewo kuti kwedu wee wezi mari yatabvisa sofaka kana kuri kuripa yatokwana asi tiri kubvisa kufamba wauya wotirambira pamberi pedare right zvamunokwanisa kuita vana vacho vari sungayo sa right nyaya makamboizwa nezvayo mama neNgozi video bani nayi ndona takatanga kunzwa kwendifendekuri neshungu dzekuti baba wedu akadaro takapira basi inini nasisi wangu wane hanedzi yangu tikati baba kasvikamutirwa tati baba ndozvitanzwa kuti ndakaita ichokwadi here baba wakati nandina ropa remunhu wakumama tikati baba saka vanhu vangangotaura kungonakisa kungotaura unongedza zita renyu wakati ini handina ropa chi maoko mangu hatina kugumbira ipapo tadzoka kuharare takati hatingaiti hunzo navo because vati havana kusvita tadzoka kuharare takafamba pakati apa hama dzedu idzi dzaingofamba dzega tisingazvizivi wachikuti tiri kubata chi iwawa asi sune shungu idzodzo dzatanga tinadzo takatanga kufambawo ndofunga izvizvi ndofunga tafamba pa5 kana tisingakanganisi dzimwe vanguva totofamba navo wachitonzi hatisi kuona ropa mumaoko mavo wakazosvika pakuti ma600 chichi ekuti pangozi tisikapindira kuti ndinokwasobhadha ma600 tisingaumbowo wakakwana kuti bhatira ma600 iwa alright kubosha makaendera takaenda kazii takasvika pamba panonzi matatu tikaona gogo waiwapo isusu nzira yekutsvaga tikutsvaga ipi ndati makasvika here takasvika makanzi chii tikaona gogo waripo wakatisanangurira zvakaitika kumashuro zvokuti chii iwo wakati hanzi kwakauya vanhu vekabani kuno kwachiti tisi takaponda chi munhu akwakauya hanzi kwakauya vanhu vekabani wanani ndokuva ndiwo mhuri yacho iyi hatizwa kuti ndivanani wakaenda rengaina mudhara wemunhu wana vanhu vagara tikati kwakauya vanhu vekabani wakati tisi takaponda chi takaponda munhu no it's okay mira izveni ngatitaure chokwadi munoona mukadhifenda yeposition iri wrong mangwana baba wenyu akapfuma asipo munotambudzika achiripo dai ndio time yekuti mugadzirise zvekunetsa saka mukaita mweya kuti let's defend our father yes he is your father hazvichinje but paari wrong mugadzirisei baba wenyu kuti baba izvinhu zvakashata ngachigadziswa achiri mupenyu because akaenda waenda asi haendi nezviro zvake zvinosara because imimi
mutonane nekuti makaita sei makaroorwa kwamuri asi hanzvadzi yenyu inoita dambudziko kumba mai. Saka zviri kwamuri kuti pamune muchitsvaga chokwadi, tsvagai chokwadi chekugadzirisa problem. Musatsvage chokwadi chekudhifenda baba. Mukaenda muine mweya kuti kudhifenda baba, hapana chamaita. Kana mati kubosha makaenda, ukanzwa vanhu vakauya vakaita sei, imi mamusipo. Saka vanhu vakaenda baba wenyu hana kuenda kuchipindi. Akasaina. Saka iye akasvika kwakati ndakaita sei paakasvika. It's okay, all right. Nauyi kutaurwa nababa vachiramba vakasaina odhiyo iri nemwana uyu achitaura namukoma apa achiwapa feedback yekufamba kwaakaita uyu wakati takaiona sigini chababa nenhamba dzechituku chinondirwadza mama matu wari kutoti ndozviziva wakatoti sekuru ndofunga muri kundirekodi ndaiti kuti nyaya imaisa family apa kuti vanhu vese vazive handiti chinondirwadza mama ndechekuti mweya wemufu parwendo rwakona wakasiya wapika ukati ndakuisa tsaona mwana wenyu ari mumatauni ndakauya kumusha last week ndikabva kumusi wemande ndakauya saturday ndikadzoka mande wanangu inini wakapinda mutsaona wari 2 musi wechitatu kuzadzikidza zvakataurwa nemweya mufu asi nhau iri kuitika ndeyekuti hazvisi kubata kwavo zviri kutambudza kwevamwe saka varwadziwe zvese zvauri kuramba vhidhiyo riripo wachibvuma wakabvunzwa nachiremba katatu wanabana ndanzi ndikubvunzei katatu kuti mabvuma here musati maisa mabvuma ndava ndiwo wakatanga kubvunzwa iwapo wakabvuma katatu vhidhiyo riri papo wari panze apa nachiremba mabvuma here wakati tabvuma wakabvisa mari zvikanzi wakabvisa $1 zvikanzi chibvisai futi imwe yekuti tiende kunoudza mambo Mutasa kuti mabvuma nyaya yenyu wakabvisa kuti $1 apa baba wakazokumbira wakapiwa nasekurumedzana mari. Saka chinotinetsa ndechekuti sei wauya panapo wachititenderedza isusu vanotitenderedzerei vana vavo vanakomana havafambi nemwanakomana nokuti upenyu hwauri tatani ava ndo vari kuvaruma vanakomana pana nemusha sezvendakaita inini I have 47 kids with 5 wives nezera rangu rinei then I will smell with this dara musadaro akaisa matendandara $2 zilenda akaisa matendandara $2 zilenda asina ndisu akaisa $2 zematendandara zilenda semugaina mira
Asimere babu. Andimere. It's okay. Ndati akabvisa dhora. Aibvisa dhora. Angari madhora eye. Maka kaguma ngitawo. Ndikati nini andikundeka batitese. Mukadzi wenyu kama mchisuma mukadzi ni mamusume Kusuma kuna makasumeka mukadzi mai mwana Wakatofugama. mukafugama kaimei Mukadzi wacho akatofugama. muchitaura kai muti ndakashaisha mama akausuma kunyika dhogo. Mama kunyika dhogo. Kuzogumbe. aiwa Ndiye takati ini handi baba kubvunza zvamusina kuita tiri kubvunza zvamakaita because handina kuona pamushandiswa force manga muchibvunzwa zvakanaka muchipindura zvese muchipindura mukazisai mari yematenda nyama mukaburitsa dhora renyu ukaisapo mukaburitsa dhora kaisapo handiti mukazvitaurai madzimai enyu kuti akashaisha chii maoko mukadzi wenyu akauya mukataura imi mai mwana ndakashaisha maoko saka akachaiwa ndakona munhu akachaiwa hapana kana makabvunzwa katatu katatu makabvunzwa kangani katatu handiti mukapindura zvakafanana kangani saka wemuti akakuchaya ndena mukadzi wakandishaya upi uye akarukudiwa akandishamba makani alright it's okay alright zvatabita imo amumana endai motorechi torai tsamba iri kubocha iuye then let's work around that one kuti peace order iite sei ibviswe because kana takadai so zvatikuita zvisi hazvitori pamutemo because peace order haisitotibvumira haisitotibvumira zviri zvatikuita Iwe. Makora nangana.